Kweduno mabuja madokachere tauya nadzo zuwa rowashandi, zuwa rokutanda mumwedzi wacho wabvuka. Ewo makorokoto kuwabasa makakosha tikunyepei zviri munhau dzanyasi ipapa kwaino gurukota rinoringa nozvofundo yoapwere munyika. Gore rinouya taakuchinja maitiro uchiribe munhu achabvumiwa kufunda muZimbabwe akasanyora zimuseki kwaiva da kunyora Cambridge, aiwa ngawanyora hawo asi hino kuti vanozviita sei nokuti zimuseki pariba anobvumiwa kuramba kureka kuinyora iyoyo. Kwaida kuti munhu wese anyore zvibodzizvo, taramba unoita zvawo wega. Pane chaitika ipapa, rekai tione kuti wachaendesiwa bachere kumatare kuti zvirambidziwe nokutoti magweta ndoziya achiburitsa zvimwe zvakaita kudari kuti zvirambidziwe. Apa hurumende kwai yagoti iri kuingidzira mari yokuunza machira munyika, zvokutoti ipapa kwai mari yomutero yasvika pazvikamu 40 kubva muzana. Pokare kwaakwati paine madhora mairi anochidimbu pakirogiramu roga roga rinounziwa machira munyika, zvokuti muchaona manje mhandiwe hembe dzinenge dzaakutoingidzira kudhura pokare. Apa handiti munoziva kuti mabhero akaramba kare. Pano nyaya pakaita kunyangariwa hwariita kusvina vanhu pakaoma wakomana. Rekai tigoona kuti zvinoperera kupi uye zvinopera sei. Nyasi mumureketo wavo wabasa wozuva rwabasa wamunangarwa waari kuti iwo makambani anosenza mukutengesera vanhu zvinhu kwai anozozvinyanya wakomana kuti munhu pagore nepagore anoramba achisainisiwa mapepa okuti akone kugosenza, zvinoita kuti vanhu vasaye chimiro idihwi chokwadi chaicho ichocho. Rekai tione kuti zvichatetekiwa chiri. Dai wari vamwe nzvimbo yokuti waite zvokuda kuchinja bumbiro romutemo, waita kuti mitemo iyoyi inobata wabasa kuti wasaitiwe so irambe iriyo ndiyo inochinjiwa ichibva yainhadzirisiwa kuno pakanyangaritsa ipapo. Rekai tirambe takaringa. Apa kwai kuno masoja kuchimani kuku ari kuita basa rokutsigira vanhu vaChina. Hei pakaoma. Kwai masoja yaagotsigira vaChina akatoita kutoti vaChina pindai muparadze hwizi mhanduwe muchiunga goridhe madira aJorgina chaiwo. Idi chikorokodza chacho kana chaakuitiwa vanhu wabva kure pakanyangaritsa. Apawo kambani yoNatfarm kwai iri kutokumbira mamirioni 10 kuti irambe yakamuka nokuti pakanyangaritsa kwai pakanyangariwa. Pariba ari kuziva kuti vanoita sei kana vakareka kuheboya mariyo. Hino iwo ana mutapa iwawo kuti vachareka kuvapa chere, ticharamba zvedu takazviringa. Ukuwo vari kutsvakawo mari pokare. Kanzuro yeguta reHarare kwai iri kutotaura kuti vanhu munyika vaibvumire kuti iende kokwereta mamirioni 13 kuno vanopa mari. Mamirioni iwaya kwaida kugosenzesa kuti inhadzirise zvinotekaedza mvura dzotsvina, pokare kunadzirisa magetsi omugwagwa, pokare nokuita kuti magetsi anobveneka mugwagwa anga akamuka ari right. Rekai tizvione kuti zvichaitika chere kana kuti zvinenge zviperera kupi. Tinoramba takandoringa tinenge tichindonyepa nhamo. Ipapa nyasi kwai Amosi Chibaya noAbiache wagoti tanyepiwa nevanhu vaZANU-PF watouya kwatiri kuti titi makaramba muita zvamuri kuita hadao kuvhiringidzai kuno. Rekai tirambe takaringa kuti zvichaperera papi izvo. Tinoramba takazviringa hedu asi paribe chizvino apo. Hurumende yagoti mazita anga makajairawo zvikoro taakumachinja kubvira kuzvikoro zvaana Queen Elizabeth, ana Alan Wilson, ana Prince Edward, ana Grenville. Mhandiwe panenge pakanyangara. Rekai tizvione kuti vachazviita sei nekuti yei inhamo chaiyo kune vamwe. Apa vamwe vari kutochema kutoti kuno mazita atakajaira kubva aenda nekuti tikateuka munondojaira matsva iwaya anenge aunziwa. Rekai tione zvedu kuti vachazviita chere. Muchiri kuziva paya Enias Chigwerere akambodawo zviita mazuva aya zvikaramba wachida kuti kwai icho chakanzi Queen Elizabeth chitange unzi nehanda nyakasikana
zvikaramba kubuda tikaitione kuti zvichaita sei hwendo huno peno iwo ana Mutapa iwa vanenge vaino rimwe zano ticharamba tichiringa apa. Kwai kuna waZimbabwe wana wapuwa waZimbabwe watatu wapuwa makore wapiwa upenyu huna wogara mujeri kuSouth Africa wakaita basa rokubatiwa wachitekaedza wapwere kutoda kuvaendesa kuIreland chaiko nemapepa okunyepera. Kwai watatu iwa wandi Hilda Tenenga naStembiso Mlauzi naKumbirai Masimo. Idihwi zvakaita kunyangarawa zvinonyadzisa asi tiri kutenda kuti wakaita zvokubatiwa wakabva wabatiwa nomhosvapo kare. Kwai anonzi Charlie Black anoimba asvika kuti agobatsire Seekers pamutambo wacheo mabhanditi. Tikaiti zvione kuti zvine chazvichaunza chere kunyika kana kuti imwe mari inenge ichindotekaira ichitoita kuenda chaiko kunze kwenyika. Rekai tirambe tichiringa tinokunyepai. Apawo mutambo webhora nyasi Highlanders wanga wari kuringana usu wakasikidzana kwawagwesana kabodzi idihwi vanhu ava anga waitoti zvino Benjaniyu zvinenge zviri kuramba kuita kuramba chaiko ndokwazviri kuita. Rekai tione zvedu kuti ane chaachaita chere muBenjaniyu. Apa tikaringa dziri kuitika pasi rese pai muSouth Africa yabva yatoti isu tikunonge hwaba zvavhuriwa noChina kuti titengese zvinhu ikweyo zviribe kana mutero yazvinobhadhara tatotanda isu izvezvi nyasi waChina wakutonyopora maepuru manduwe abva kuSouth Africa. Ndipo unotoona kutoti idi apa pokare nomupeta waini manduwe iyoyo mazambiringa iyoyo magwangwandiza iyoyo iri kuita kutoendesiwa manduwe kunyikayo China. Zvavo wabi yedu zvavo tikaititi makorokoto. Apa munoona yedu hurumende icharamba yakandoti vava zvayo kurara ipapa vamwe vachiita chipitipiti kuendesa. Unobva wazvisaya idi nayo kuti zvinenge zvimbotekaira sei. Ticharamba zviri tichiona South Africa yatoendesa matani 24 chaiwo maepuru. Zvavo wabi yedu wanoita useza hwakadari. Hurumende yeSouth Africa yagoti pokare yakuferefeta kuti mazwi kubheka akamboita sei akamboendesiwepi akambotoriwa nani akamboita zvakambotekaira sei ndozvavada kuti waone nokuti yakonzeresa kuita kuti vanhu vaite kuratidzira kufosororasi. Nyika yoBotswana kureketa kuno kwaiyakwidza mari dzomutero dzinobhadharwa dziya dzokuberekana kwemari mainterest rates. Pakanyangara rekai tione kuti zvinopera sei. Ipapa South Sudan kwaiyagoti takanenge tapa imwe kambani kuti iite zvokucherachera kuitira tinyepe kuti oiri iri kwayakawanda sei kuno iribe chayakaita takutoburitsa pokare kuti zviitiwe novano mari vanozvikona. Rekai tizvione kuti zvinoperera papi. Nigeria kwai mutungamiriri wenyika ikweyo Bola Tinubu ari kusimuka achienda kuKenya ozoenda kuRwanda opedzesera nokuenda kuFrance. Motoziva kuti kana mwedzi mitatu ipapa asipo idi varume vanojairira vanhu chaiko. Rekai tione zvedu kuti zvinopera sei nokuti kwai kuno kambani inonzi Africa Rail iri kuDubai yatiri kusimudza manera mamiliyoni 170 million US pachirungu kuti ikone kuingidzira kutekaira konjanji munyika yeSouth Africa. Rekai tione kuti zvinosvika kupiti kuti makorokoto ipapo nokuti kwanyasi rekai tigumira pano ndini wenyu mhanduwe onhawu.